mukadzi. Ndimi munozobatsiridza dare kuti ichokwadi ndakadanana navo. Isusu mibvunzo inotoda kuzivikanwa kuti kuripo kunyengana, vanhu vongonyengana zvavo. Chinorwadza kurarirwa mukadzi wako nomumwe murume. Handiti vatotaura kuti vakanyengana asi vaingotaura. Pano umwe airamba unoziva zvakawanda zvinoudzirwa munhu kaunzi kana usingangondida nditaurire. Nyaya yoda kunosvika pairi muchaona kastatement kako kuti kaishandei munyaya yacho. Muri kuzinzwa here mashoko ari kutaurwa paamai? Makanyengana navamapuranga madanana maingotaura ino pafoni. Means of communication. Munhu anotoudzwa kuti ngatinosangana kukadoma tisina kuonana nefoni, totoinda kukadoma tonosangana wherever kwatata. Handiti makona. Saka tiri kuwirirana kakuti vamapuranga vanofanirwa kutongwa nemhosva yekudanana nemukadzi wemunhu. Musi wa17 vachidito. Be patient enough. Mouya todi vamapuranga varipo tichivati makanga muchiti imi musi uyawo handifunge kuti vachauya vachizvitaura izvozvo. Vanhu vanenge vangouya kuzopiwa mutongo wavo nemhosva dzavo. Handiti ndizvo. Taura matora foni ndikucheka date inenge iri Friday. Tojamba kuti we skip this coming week musi wa10 tine dira ratiri kuita kukadoma reUmaOctober the next one. I think it was the last kana kuti rinotevererwa nerekupedzesera kumataro egore rineri before November tozoenda after November. Musi wa17 mai mapuranga mai Zimbiti munodzoka kudare musi wa17 vamapuranga vanenge varipo imi muripo, so that co-witness yekudanana kwevanhu mukadzi ndimi munozobatsiridza dare kuti ichokwadi ndakadanana navo. Isusu mibvunzo inotoda kuzivikanwa kuti kuripo kunyengana, vanhu vongonyengana zvavo. Chinorwadza kurarirwa mukadzi wako nomumwe murume. Handiti makona. Saka iye zvino hatina zvatichakubvunzurudzai kusvika musi iwoyo wadi wasvika. Musazoregedza kuuya kudai. Mandinzwa. Dare ndotovabatisa nguva. Vazimbiti mudzimai handi muri mumba mwechete. Munotokuda ukaona vabvuma kutaura mashoko avataura pamberi peChrisimasi tese taakubatsira. Handiti tiri kuwirirana tese tinenge taakudii. Munhu anotoramba. Handiti makona. Kutoramba vadayira nyaya yavo. Saka imimi chifarai kuti taakugadziriswa namako. Chii chichabuda mudare. Handiti makona. Vanoredza mudhishi vanotaurwa navo namako. Handiti makona. Imi mukavati vabate nguva imabuda nguva muchivasiya. Papanga mavasiya vasina mari yeripo vachitotevera chipamba netsoko. Hatidaro. Vana vari vese vanongoya vese. Unokobatana zvemweya mese. Nyaya yangu ikutaura. Hasi nyaya yekusamwana nayo. Uyai. Unongoya mese. Uyai kudai. Kudzana kombi yamakagara kwa. Saka tosangana musi wa17. Runyararo. Ndozvodiwa baba makura baba aionda ipese shuga. Mudzimai wenyu. Tadza kunowanikwa. Ndezvo tinaye tosangana naye kwa.